Birthday the main opposition leader Advocate Nelson Chamisa zvakanga ririko yesterday. Vanhu vobuda kuti masvika vachiti aiwa rina nepasipo pamusoro pemapictures atiri kuona ari kutenderera. Vanhu avari kuwisha mutungamiri wemain opposition vaNelson Chamisa mabirthday wishes. Vanhu vanokambana mapictures aiwa ana general. Saka pana masviko anonganyirwa panapa nobva subscribe like out on the bell icon. Vanoposta picture ramuri kuona iro aiwa screen unonyora chiti a new political order, tolerance, love, peace and respect for each other is paramount, working together to create a new great Zimbabwe where people like General Chwenga would help to give guidance to President Nelson Chamisa. Unonyora chiti happy birthday President Nelson Chamisa. Ndomasvika tiri kuona panapa kuti aiwa as people vachinyazoziva zvokuti Nelson Chamisa is the beacon of hope. Varikuya panapo vachiti aiwa tinenge tichitoda zvakatonyanya kutoti Advocate Nelson Chamisa achititungamira is the beacon of hope. Kuno kugeneral gavatijoine unoda kuti aiwa vanoencourage respect for each other, tolerance, love pamwe chete nepeace. Zvatiri kuona panguva ino aiwa mapictures atinoda pasocial media aya ari kubaya-baya vamwe vanhu aiwa mutheregime. Vatiri kuona kuti they are not happy neassociation yageneral pamwe chete aiwa nemutungamiri wemain opposition yeZimbabwe. Zvatiri kuona kuti aiwa this is now causing chaos and my internal power struggles as my factional fights zvari kuintensify with the ruling party. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.